mamuona anotumane papa Chamisa mamuona Chamisa yugono mamuona Wajimaya kumbembera maoko diteshe ngekuti masika munyika yedu ine mutemo wayo kuembera maoko tapedza kuembera maoko muchazoona zvinonga zvichiitika kudai kumapishira akwaita ona zvatapuwe denga rafukidza kuanza kutaura hunyimwa asi kuzvionera memene. Kutaurirai kanya kadiki kari panapa kana paine vana vadiki vavhare nzeve. Munoziva kuti mwana azvarwe pane chiitiko chinofanira kuti chiitike pakati pemukadzi nemurume. Kana chiitiko icho chisina kuitika mwana haazvarwi. Tingaendesane kuma shopu tingaite zvese but tine chiitiko chinofanira kuti chiitike kuti mwana azvarwe. Tingauye kumarali tingapfeke ma t-shirt tingataure asi mu politics
kuti munhu ahwine pane chiitiko chimwe chete chinofanira kuti chiitike. Chiitiko ichocho chinongoitika musi umwe chete, musi wekuvhota. Nekuti ukasavhota musi iwoyo, zvese zvekuungana kwatiri kuita izvi zvinoshaya basa. Ndoega mashoko andamira ndikutaurirei. Tinotenda honorable, tinotenda tisakanganwe nyaya ndataurai. Musi wekuvhota tikasavhota zvese zvatiri kuita izvi zvinoshaya basa. Chinja maitiro ezvoko. Tinotenda muri namuri tambara varanherera maro varanherera maro varanherera maro varanherera maro varanherera maro iwe varanherera maro uramutoko tasumudzapa vamadhuku kuti vakukwazisei semukuru vanotendegwa kuti vakwazisa vongotivo turu chokutanga more president Chamisa iwe mwana watakabereka tinozokusapota kuti uite zvese zvinodiwa munyika. Tazvidhara wotingwarirawo. Ukazwa petinoshaishirwa tokufonera toti Chamisa we zvashata imvi dzanyanya wotoona kuti zvadini. Chinja maitiro ezvoko Chamisa wenda pedza gweta wamugwerera gweta wamugwerera gweta wamugwerera chisopematisa yezvoko mashoko vakuru hamabizi vanozuva unongoti paungofunga unongobambichana. Hanzi na president vedu vachamisa muromo wavakuru hauri pai muromo wedu kaidini haipoti. Mashita Chinja iwe Chamisa oye Chamisa oye Yesoko Makadiko Chipinge munotamba nekudakara. Aiwa ndinotenda pamusoro president wedu, pamusoro ma-principals, pamusoro national executive yedu ne-standing committee, pamusoro leadership yabva kune mamwe ma-alliance partners vari pano, pamusoro ma-branch, ma-wards, ma-district ne-provincial executive dzemapato ese ari pano. Ndoda kukwazisai ndichiti makadiko mose. Rangu basa idiki nderekuti ndimugamuchirei mose kuti mauya paprogram yakadai, asi munodadisa. Chimbozviroverai maoko. Basa randinaro nderekuti imi mose mauya pano, mauya kuzoremekedza isu seprovince, mauya kuzoremekedza president wedu nema-alliance partners. Zvinokudzwa nokuti tiri kutenderera nyika yose kuti president vasangane nevanhu. Tinoziziva baba Tsvangirai hapasisina, asi vakatisira chikomana chakachenjera.
Saka ku MDC kuno kuma Nikaland president. Hakuna zvatingati kune ma president mangani. Tine president 1 ari president we alliance. Saka president ndoda kuvimbisai kuti nhasi ndiri kuChipinge. Chipinge ine ma constituency mashanu. Ndinoda kukuvimbisai president kuti tikabatana tikashanda munowana 5 ma-seats. President ndoda kutaura zvakare kuti ma-councillors edu tikangopedza vetting iri kuitwa vanenge vapa ground vachishanda vari pamwe chete nema-structures. Saka ndinoda kuti mose mauya nhasi uno tive nenguva yakanaka napresident vedu paachasumuka achazotaura chikwasai but pari zvino ndaakusiyira veorganizing. Ndatenda chinjaiwe yesoku mazvita ndiwaye yesoko lita Vondo wakidziwa Chamisa waye! Zimbabwe waye! Chipinge waye! Yuthi waye! Changirai waye! Yeshoko! Chinja! Vaitira kwayo! 2018! Chamisa chete chete! 2018! Yeshoko! Ndinotenda zvikuru kwazvo organizing secretary wedu vachibaya pamusoro iyi His Excellency President Nelson Chamisa and all protocols observed. Ndinomufaro zvikuru neshura raitwa mudunhu rino reChipinge kwaKondo rinoi. Maunganire amaita nhasi, you made a statement not only to your President Nelson Chamisa and the leadership of the MDC Alliance, but also kunyika yose and all those pretenders who want to hijack our revolution and defocus us from the issues of now to read. Chisa Heshoko Dakati rondedzerei vakawanda kuti imi varume namadzimai kana musingazivi upenyu hwomwe nomumwe hwakanyorwa kumatenga komunoona kubva pastatement yokutanga nefull stop yokupedzisira. MDC ichitangwa mugore 1999 kuna vakomana vakanga vari vechidiki vaiziva zvavaita, vaiva noruzivo rwakapinza, vaka-approachwa naPresident Changirai when we were student leaders in this country. Chisa baba chisa chinja heshoko ndini wamuri kuona pano Job Sikalasaro wiwa Lenmo Jongwe Nelson Chamisa natafazwa msekiwo tiri vana beti chisa baba chisa heshoko makazwa mikurumbira yatakaita munyika muno ushiki kwatakaita kusana wa Mugabe. The road which President Chamisa
traveled since the formation of the MDC in 99 up to present is unquestionable. Chisa Mama Chisa. Let's go. Don't be diverted. Don't be diverted. Now as you know, Mugazwa, Murukuzwa, Kutibamwe Babilenu. Vaungana kunerime dhorobha rinozibulawayo. Vari avasviki 50 kana 60 vakagara ukoko vari kuti vari pacongress. Chisa pamachisa chinja yezvoko vari kuronga manyepo vari 60 kuti kwatoda kuti tishare leadership chayo yeMDC. Leadership yeMDC inobva kuzvuru nezvuru zvakaungana panapa izvi. Timi zvuru nezvuru muri kuti president wedu ndiva Nelson Chamisa. Chisa baba chisa yezvoko zvimwe zvese mahumbwe musafa makazviterera rambai makasimba. Ini ndakarotswa kare 2018 Amazon Mnangagwa hadyi Chamisa. Tava kutogadzirira kupinda mupower. The whole world because not they are going for young leaders. We are blessed Zimbabweans. If you lose the chance, Korerino, Robu Fortera Bana Mnangagwa, who were in power since 1980. Wakwe Gura 76 years. Teacher Tambra no Singapore. 2018 Korera Nelson Chamisa. Maoko kuna wasikana. Chinjaiwe. Maitira kwayo. Yeshoko. Mkoma waripa side pangu ndi mkoma Justin mkoma vanovaivo president ve youth ku Zimbabwe People First. Tinosenza navo mu MDC Alliance. Maoko kwavari. Chisa mama chisa. Yeshoko. Aiwa ndichatori nguva pamusoro i President Advocate Nelson Chamisa, pamusoro i matungamiri vose vakagara mutende, pamusoro i Chipinge inodadisa. President pano pandauya pakondo ndakambopauya zvakare gore radarika tichiadresa tiri pasi pemuti apo tichitabereka mwana tiende. Chaunga chakauya ipapo ndikachivimbisa kuti tichadzoka na president pano. Andinaonge ndaziva kuti pandichadzoka na president pano ndinodzoka na president Murimi Advocate Nelson Chamisa, nekuti nguva iyoyo tatina president Morgan Tsvangirai. Asi hatina kuuraya chivimbo nekuti president vadii vauya. President Morgan Tsvangirai vaive vari president vedu kubva 1999. Vakatisiya zvamunoziva mose gore rino. Vatisiya president Tsvangirai vakatipa nzira yatinofanirwa kufamba nayo inova mumwe nemumwe ari pano aiziva. Nzira iyoyo vakatipa vakatitendeka kuti Nelson Chamisa. Izvi zvandinotaura vakazviita nenzira dzakasiyana siyana. Baba vatsvangirai mumacampaigns ese avakaita mukupedzisira kweupenyu hwavo. Vakanga vachiramba vachitaura kuti vechidiki, you are the game changers. The youth, you are the game changers. Ndimi vatambi venhabvu. Ndimi muchaita zvishanduke. Pane zvavaireva. Baba vatsvangirai vakati zvakare, we are not a party one generation. Tiri party yemageneration akasiyana siyana. Ende vane zvavaireva pamashoko iwayo. Vakupedzisa statement yavakataura yataiti the New Year's message. Vakataura kuti ini miri yangu yakurwadza. Ndiri kufunga kuti pakati pevanhu ava vandakasarudza
kuti vaite vice president. Pamakandiona ndodoma pane zvandaive ndaona. Ndiri kufunga kuti pakati paivavo tichisiya chimutichi kune vechidiki. Vaine zvavaireva Save, vechidiki vasvika vakabva vanongedza kuna baba Nelson Chamisa. Ini ndinozviziva kuda kuchipinga hazvikushamisei nekuti mumwoyo wenyu ndozvamaida. Nhasi pano patushuka vanhu vazara kuita mavhu nemarara kuzoona baba Chamisa, kuzoona zvatakasirwa naSave kuti basa rigopera 2018 tigokunda. Zvinoreva kuti chipinge munodada nababa Chamisa. Chisa mama chisa. Yeshoko. Baba Chamisa ndivo vane nhoroondo yekuziva zvakaitika mukati memusangano wedu, nekuti pawakatanga vakanga varipo. Vanhu vese vakatambudzwa muno muchipinge vakafa mukati mehondo yatakarwa neZANU-PF, baba Chamisa vanovaziva. Kufa kwaNandira vanokuziva, kufa kwaNajongwe vanokuziva. Ndiye mutungamiri watinoda anoziva nhoroondo yemusangano wedu. Chisa mbama chisa. Yeshoko. Saka ise vechidiki tinodada. Ndinoda kuti nditi kune vechidiki vari pano vose. Ndakamboya ndikataura gore riya, asi ndoda kudzoka ndichitaura nhasi. Pano baba Chamisa panoungana vechidiki kuita shura. Vechidiki vari mukati umu, sumudzai maoko tione. Ndevechidiki ava baba Chamisa. Zvinoitika pano pachipinge pakondo. Chisa mbama chisa. Yeshoko. Tisu tine chigacha kusunungura nyika yeZimbabwe. Vana amai nana baba varipo kuti sapota kuti tisunungure nyika. Saka kana uri wechidiki uri pano, inongori nguva yako yekuti uchizive kuti ndinofanira kuenda mberi kunosunungura nyika. Ndivote ndisapote baba Chamisa kuti tigone kukunda. Election iri kuuya ana mai nana baba. Haisi election yekufunga nyaya yemakansela nema-MP chete. Ndeyekufunga kuti toita sei kuti mumwe neumwe ari pano adye achiguta kumba kwake. Izvozvo zvinoitika chete kana taona presidential power. Chisa mbama chisa. Tichaiwana sei presidential power? Bereka mwana tiende. Hakuna anosara. Imba neimba. Hande itino register kuvota kana tisina. Hande itose tinovota musi wekuvota. Tigotiona shanduko mukati mechipinge. Chisa mbama chisa. Yeshoko. Anza yedu kunyaya yemabasa. Ndi advocate Nelson Chamisa. Anza yedu kupedza mhirishonga. Ndi advocate Nelson Chamisa. Anza yedu kunyaya dzose dzinonetsa mukati menyika iri pana advocate Nelson. Ndiwo maki, ndiwo shumbunuro yeupenyu hwedu hwamangwana. Chisa mbama chisa. Yeshoko. Aiwa ndaakupedzisa. Ndichipedzisa ndoda kutaura ndichiti vechidiki munomu handichadi kuzonzwa zvakare kunzi kuchipinge kwaita nyaya yeviolence. Isu takawirirana kuti kwava nepeace mukati menyika. Isu vechidiki tisu peace ambassadors, tisinoita kuti peace iite sei iveko, runyararo rugoenda mberi. Haiwa ndinotenda, handichadi kuramba ndichitaura. Ini ndiri klinika, zvipatara zviri pano zvinotibetsera kuti tiende mberi. Thank you. Panapa tina baba baskiti, munovaziva? Baba baskiti yanga ari ZANU-mbishi chaiyo. Munozvo here? Asi vabaskiti vakatiwo Chisa mbama chisa. Hanzi pangobva mugabe ndo pakaperera ZANU-PF. Saka vamuchinja mukuru chaiye vabaskiti. Chinja maitiro pamusoro wePresident Chamisa nevatungamiriri vese. Ndakamhosekwa navachamisa vachiti chinja yapinda muropa.
remagamatox kureva magamatox ndevaya vainzi ZANU vachina Mugabe. Saka pakabva Mugabe gamatox ikamiravo neG40 ikamiravo ikati kutonga kwedu kwaperera pano. Uku kwasara kwemasoja, kwasara kutonga kwemasoja ndekwe kungobatira chinzvimbo chekuti president anogadzwa nevanhu Nelson Chamisa agove achitora. Asi ndoda kuti nditore mukana uno kukuudzai chimwe chinhu ndichitaurira futi nemagamatox hama dzangu, nekuti ini ndini ndaiva gamatox guru kwavari. Nyangwe kuparamendi vamwe vacho vanoziva vana vachibayava kuti kana zvainetsa raisara ririmo gamatox richinetsana nemachinjanga akachenjera zvikuru ndini. Payakazonzi wrong basket ndandavudza vaMugabe kuti vaMugabe tainakigwa tiri muGNU, iko zvino tangu vakutambura nekutukana nekugwa hakusisina kwatinoinda. Ukanzi ava varong basket dai wandojoin avo. Asi regai ndikutaurirei kuti vese vachiriko kugamatox iyi slogan yamakaita yekuti chinjai haichatodiwi kuitwa nemwi, yoda kuitwa nevaiva kuZANU vari magamatox kana maG40. Ndakambosangana nevamwe vangu neSvondo tikati vakomana ngatigare tichipractice slogan yekuti chinja. Asi kana toti chinja tinotaura zvinhu zvinofana kuchinja kuti vamwe vedu vazive. Mumbotevedzera munzwe zvataitaurirana. Taiti iyi tsika yekuti tavakuunza mabhondi noti kuti mari ivepo isu tichireva kuti toda kubira vanhu mari yavo, tsika iyoyo ngaichinje. Chinja maitiro akwawo. Tovudzana futi kuti tsika yekututana nemhuri yose munhu achinanga China kundotenga mota dzekukambena nema-t-shirt nemabhasikoro achisiya mhuri ichitambira kumusha hoti taita mamega deal, iye achireva kuti wanga achitenga ma-t-shirt. Tsika iyoyo ngaichinje. Chinja maitiro akwayo. Tikati imwe tsika inofanira kuchinja ndeyekuti Zimbabwe is open for business. Imi mavhara zvipatara zvose, manesi kusisina. Chinja maitiro akwayo. Saka slogan yodiwa kuitwa neZANU tichiitira isu vamwe vedu veZANU kuti vachichinja vavuye kwamuri makanguva machinja. Isu tatova kurevesa vese vegamatox, hakuna asingateveri. Baskiti wanga asiri mudoko taiva nhengo dzepolitbiro yacho nana Mugabe, saka ZANU yakapera. Wasara achifunga kuti kuna chichaitwa naMnangagwa uri kungozvipedzera nguva yake. Vanoziva chiuyai muite slogan kana kutotsvaka cheredhi ndatotsvakawo changu cheredhiwo, nesheti ndikatsvaka yeredhi. Izvo maiprofita zviya zvakaitwa kuEgypt kuti paisununguka vanhu Mwari akati isai cheredhi, ropa reredhi regwai muise pamadziro kuti nyika kana ndouya ndokudzivirirai. Ndozvamakaita neredhi, saka ndatoitoravo. Ndozokumbira zvangu rimwe zuva President Chamisa, kana mukawa mweya wakutenderai mweya waMwari, mongoti nyika yose nhasi ngatimboisai zveredhi kutaridza kuti nyangwe ma-t-shirt akabva kuChina hakwani pazvitsvuku zvatinazvo. Tongomuka tine masheti edu. Ndatenda. Chief Mbama
Vakamureka. Chamisa. Kuti nditi kuna baba Chamisa kana hondo dzouya musazotambura kuti hondo dziri kubva kupi, asi muridzi wekurwa hondo anenge akatarira. Patakabva Ijipita rwendo takafambawo zvakanaka, takazoti tapinda murenje umu ndimo makatangirawo nyaya. Vana vakabarwa murenje ava ndivo vachashungurudza Chamisa kana chipostora chotaurwa nevakuru vakareterera. Chisa baba Chisa weshoko. Regai nditi pamusoro ikuna president, pamusoro imose mauya pano, regai ndikutendei ndikupei sando dzenyu Chipinge munogona. Kuuya kwamaita pano pane chinhu chamuri kuda kurakidza ZANU. Muri kuda kuti kuZANU PF wakati shungurudza for a long time, hatichada kushungurudzwa zvachose. Ndoda kukutendai nekuti makarejesa neuwandu hwenyu. Ndakatarira ndikaona nhamba yemadzimai yakawanda muChipinge kureva kuti muri kuziva zvamuri kuita. Chamakaenda kunorejesta kuvhota manga muri kuda chinhu chandinofunga kuti imi neni tiri kuziva. Kuti taneta nekupiwa raisi mukapu. Muri kuti taneta nekupiwa raisi yekuChina isingaibvi. Muri kuti taneta kuti zvipatara zvina mishonga. Muri kuti taneta kuti vana vatiri kutambura kuzvara tana tavaendesa kuuniversity vari kushaya mabasa. Muri kutaura kuti Mugabe naMnangagwa makafanana saka mose endai munozorora. Chisa mama Chisa weshoko. Ndoda kukusira ishoko rinoti pamakarejesa kuvhota musati mapedza basa. Iwe nemwana wako nemurume wako nemuzukuru mboune mhuru basa rako hausati wapedza. Mune vana kuno vandinoziva kuti vari kumhiri kwemakungu. Takati dzoka uyamwe pawakasira ndipapo. Taurirai vana vazouya vazovhota, vana Musekiwa vauya kuzovhota. Iwe wako mwana ngauye kuzovhota. Chisa baba Chisa. Chisa tangirai Chisa. Chisa Chamisa Chisa washoko. Munozviziva imi kuti mupenyu hwakatirwadza kwemakore akareba. But ndoda kungokuyeuchidzai chinhu ichi kuti kana uri paMDC hauna kurasika. Ndiwo wakanga uripo panguva yakapinda Vasave muinclusive government. Ndoda kungokuyeuchidzai nekuti dzimwe nguva vanhu tinokanganwa kana taakunyengererwa neZANU. Mozviziva imi kuti Save vasati vapinda muhurumende yemubatanidzwa tanga tichigeza nesaba uye paMozambique. Tanga tichiti takazvitakura uchinozvara waitakura mitundu kunozvara. Save parakapinda pachigaro takadya nevana vedu tichiguta. Kokanjani kana Chamisa president kureva kuti tinodya tikafarisa. Ndoda kukupai chinhu ichi. Muhurumende yavaChamisa tichanga tine mapolicies anomirira madzimai. Mozviziva kuti kune department rinomirira madzimai, but havasi kupa mari idzodzo kumadzimai
PF chete. Mazviziva imimi mega kuti patinenge takazvitakura tiri kufa nezvirwere, tiri kufa nekenza. Vana vari kutadza kuoparetwa nenguva nekuda kwemapolicies ezano. Hurumende yavachamisa tiri kuti izvozvo hazviwaniki. Vana gogo vachembera, hurumende yavachamisa tichange taane migove nekuti takazvaraka. Toda penjeni yekuzvara kwatakaita vana veZimbabwe. Pandanga ndiri kumasvingo last week na president vachamisa, vakanzwa madzimai anga ari paSilveira Mission vachiti uchinozvara uri kubhadhariswa $50. Kana wazvara neoperation uri kubhadhara $150. Tiri kuti in the new government with Nelson Chamisa hazvisi kuzowanika izvozvo. Kana wazvara mwana wabara Zimbabwe kureva kuti unofanira kuzvara usina chinokutambudza. Ndoda kuti Mwari akuitirei zvakanaka. Murambe muri pachirindo. Friday yega yega as MDC we are praying for our president kuti kana ofamba pashaya chinokutsukusa. Enda unonamatira president wako vachamisa. Enda unonamatira Zimbabwe. Mandau tagara takangwarira. Magara muchiziva kuti zano haina chainotipa. Chipedzisai basa come 2018. Mwari akuitirei zvakanaka. Thank you so much. Kusumudza president wedu wezani ndonga baba vasakwinji. Kana vakuru vasati vasumuka pofuna kufuna vanombola vachidiniro vatikura nzira anzvere. Very good. Uya musharukwa wekanye dhota lekanye chinja maitiro ako ayo. Vana baba nana mai ndiri kufara zvachose pamusoro yepresident, pamusoro nemaofficials ose ealliance vari mukati umu. Ndiri kuonai mose makawanda nokuwanda kwenyu. Inini pachangu ndiri Sakwinje, ndiri mutape Sakwinje, ndiri mambo wedunhu rineri pasure panapa. Simudzai maoko kwaSakwinje apa. Ndimi wako Sakwinje imwemwe, ndini mambo wenyu. Hino chinzwai vanhu ndaona kuti makawanda zvachose, asi ndiri mubvunzo one. Mose makarejista here kuti muzovhotera alliance? Zvachose vhotera alliance ZANU PF iende zvachose musazoionazve. Ndino mubvunzo zvowandinavo. 40 years ago takava neindependence yakabva kuZANU. Chini chayakaita kwamuri? Chinzwa ini ndozviziva zvayakaita. Yakaba mare yainzi 15 billion muno muZimbabwe. Atizivi kuti yakatorwa ndiani, hatiioni pairi, hatimboioni. Ini nguva yangu ishoma, asi ndokuudzai kuti izvo. Yaba mare iyo yakapedza ikazoenda ikatora keki yeZimbabwe inonzi currency yeZimbabwe. Munoziva tanga tine mare yedu yatanga kuti haisisimu yakabiwa. Mare yabiwa saka nyika inei yakaderera. Takaona kuti nyika yakuenda pasi, yakugara pasi. Vanhu vakabuda mabasa, industry yakavhara, nzara yakauya, tikatambura zvakanyanya kakuru munomu. Ini ndiri muzukuru waMusikanthu ino, saka inei nyika inei ngeyasekuru vangu. Panapa ndobva vakarongera zviro zvavo. Zvapedza saizvozvo mbavha dzakanyuka, tikabirwa tabirwazve. Asi pano munhu umwani wakazoresponda, wakaona kuti izvi zvashata. ED zvaakaona kuti zvashata, wakauya akataurira Zimbabwe kuti izvo. Chero munhu wakatora mari akabudisa munyika yamunokuisa kwaakaisa, mari ngaidzoke in 30 days. In 3 months, pamwedzi mitatu. Mwedzi mitatu yakapera, ladies and gentlemen, nanasi ini ndine nzara, hapana nyangwe chakauya pa 3 months dzaakataura. Kubvapo wakatizve
3 months zapera izvi, saka ndokupai futi 1 month. Ikapera 1 month musikazi kuunza mareyo, ndinokutaurirai kune vanhu veZimbabwe, yapera futi 1 month yacho, hatina zvandakaona, nzara ndiyo yandishupa. Inini dai mwandiona zvandiri so ndirikuzezera, ndirikutanga ndinotifanika ndinodokudona. Makumbo anorwadza inzara, haasi makumbo anonzwaka. Thank you, maita henyu. Chisa chamisa chisa. Chisa chamisa chisa. Chisa Alliance chisa. Together. Stronger. Together. Ezoko. Ezoko. Pamsoroi. President Vedu. Baba Advocate, Honorable Nelson Chamisa, Pamsoroi Baba Sakwinji Mutape, President of ZANU-Ndonga, Pamsoroi ma Vice Presidents Armutende, ma Secretary Generals, Vatungamiri vemamwe mapato e-Alliance, Vatungamiri venhengo dzese dze-Alliance vari panapa. Nhasi tauya muno muchipinge Makondo, tine message imwe chete, message ye-transformation, message ye-shanduko. Last week, Zimbabwe yakaita 38 years of independence. Asi vazhinji vedu independence yakangopfuura semhepo ikamhanya kuenda kuBeit Bridge kuSouth Africa ikangoti bye bisa. Independence did not change our lives. 38 years after independence, vazhinji vedu tiri kurarama nenhamo senga nzvimbo ino yatiri inopisa. Ukadyara chibage unokohwa matombo muno Makondo. Ukadyara tsunga unokohwa tsine muno Makondo. So biggest challenge yatinayo, chitambe chatinacho se MDC Alliance, kushandura upenyu hwevanhu, transformation, kupa mukana kumwana weZimbabwe kuti awane kuzvishandirawo, the creation of opportunities, kupa mukana kuvana veZimbabwe kuti vagarewo upenyu hwakararama, the obligation to live in prosperity. Zviro zvitatu: shanduko, mukana neruramo yakanaka, transformation, opportunities and prosperity. Nyaya hombe iri pashanduko. MuZimbabwe yese yatafamba tina President Chamisa, inyaya yekuti vana vedu havana mabasa.
vana vedu havana mabasa. Taane mageneration matatu akazvarwa muno muZimbabwe asati ambobayirwa chitupa nemurungu. Kana ukatengesa mombe chikakwanisa kuenda kuuniversity chokouya chotengesa airtime, chouya chotengesa matomato, chouya chotengesa mbatya dzemubhero. Ukapinda muSakubva muChikanga, ukasvika paSakubva market, ukakanda dombo kune vakomana vari kutengesa pamatomato pamusika, wechitatu wacho ane degree rakabva paAfrica University achikotengesa matomato. So chivimbiso chatinacho mumagwaro edu ndechekuti tichachinja, tichapa vanhu mabasa. Jobs are the nexus between development yenyika nechandutso nepundutso yanambotaura. Vamwe vachabvunza kuti mabasa aya tichacreata sei? Tichange tine foreign direct investment munomu. Tichaita program transformation yemigwagwa yedu. Tine 88,000 kilometers mugwagwa ichagadzirwa muno. Tichagadzira magetsi munomu, tinoda kucreata 6,000 megawatts. Tichagadzira njanji muno. Makanzwa president vedu vachitaura nezvemabullet trains, maspaghetti roads. Tichaita mametro tunjanji tudiki tunenge tufamba mumaguta zvichicreata employment. But program hombe yatakanangana nayo kuno kumaruva iprogram yerural development. 38 years after independence, zvinorwadza kuti 60% yemaZimbabweans tichiri kumwa mvura yatinonochera mutsime matinorwisana nanabhoki chichida kumwawo uchibva panapa. Zvinorwadza kuti 38 years after independence, 55% yemaZimbabweans tichiri kuenda kutoilet musango matikunosangana nevakwasha nevaroora. So at the epicenter of our program will be the agenda yerural development inosanganisira zvinhu ina. Chekutanga magetsi. Hakuna chinotadzisa kuti imba yose yomuruzevha inge ine magetsi. So we are undertaking from September, vachamisa vachingopinda, a serious program of rural electrification. Rural electrification yacho inosanganisawo kutora zuva iri, zuva tinaro rakawanda. Tatru Kenya marimwe zuro ano aina vachamisa. Kukenya kwatoone mtemo kuti imba yese inofanira kushandisa giza remagetsi. Kana vachizvitawo ikoko tokwanisa kuzvitawo kuno. Chechipiri inyaya yemvura kumaruva. Mabhol akachipa zvinonzwisa tsitsi. Kuno kuManicaland kune madhemu ano mahombe, vana Osborne Dam riri muno muWatsomba, vana Pfungwe. Hapana reason except kuti hurumende isina hanya nevanhu inga explain why tisinawo mvura dzinobuda mumatepi edu mudzimba dzedu imomo. Chechitatu apa ndidzwe yapapa inyaya yerural housing. Zvinorwadza kuti 38 years after independence munhu achiri kugara mumba yeuswa tsapi nekuti hana mariwo yekuisa marata. Vakagame vekuRwanda vakatanga kutonga manje 1997, asi ukasvika kuRwanda hakusina imba yeuswa. So one of the agendas of the government of President Advocate Nelson Chamisa come September 2018 is to make sure kuti tichaita maprogram edzimba dzevanhu dzine maratawo dzine mazingiwo kuti vanhu vedu vagare mushe. Ende mukuvaka dzimba idzodzo
mukuvaka dzimba idzodzo idzo tiri kucreata mabasa, tiri kupa mari yevanhu vatenge muzvitoro, tocreata inonzi pachirungu aggregate demand. Nyika yofamba, nyika yokura, togrowa upfumi hwedu, takanangana netarget yekuti within 8 years taane GDP nyika yakakura inosvika pa$100 billion. So ndo shanduko ine pundutso. It is the change that delivers, that we are talking about, that we are preaching kuno ku MDC Alliance. Ndoda kupedzisa ndichitaura zvinhu zvakanangana nekodzero election iri kuuya iyi. Tinoziva isu kuti ZANU-PF matsotsi, tinoziva kuti baba vechisikafa ava vanopfeka chisikafa nekunopisa zidzotsi. Ndakazochiona chokotsera kuRwanda uko chadzigwa ngesikafu. Saka tine zvinhu zvatakabvumirana, zvatakaburitsa mugwaro redu runonzi Peace Plan and Environment for a Credible Election in Zimbabwe. Chekutanga ndechekuti vanobata ma-election muno muZimbabwe veZimbabwe Election Commission chimboti nyaraiwo momboita independent. Chiboka chenyu chiya chinonzi National Logistic Committee hatidi kuchiona. Kana mazvitadza election gairanwe ne-UN, election gairanwe ne-Africa Union, election gairanwe ne-SADC. Chechipiri inyaya ye-voters roll. Tiri kuti isu pa-voters roll ngaibude toiodhita tese toona kuti vanhu vakanyorwa imomo ndivo here chaivo chaivo, nekuti tiri kuziva kuti chesikafu ichi chakarejisa vana vadiki ma5-year-old ma7-year-old kuMidlands. Midlands at a voter registration turnout of 80% because chairegister vane 5 years, vana vane 2 years, vamwe vachiri mudumbu. So we need to audit that voters roll. Chechitatu inyaya ye-ballot paper. Ndo pane nyaya yese pa-ballot paper ipapa President Chamisa. Vane ballot paper rinoshandisa technology inonzi pachirungu chromatography. Chromatography inoita kuti ukangovhota X yako, X anogona kudisappear kana kutoita nhumbu omhanya paZANU-PF. So tiri kuti gore rino we are not going to go mu-election iyi tisingazive kuti ballot paper riripi. Chechi number 5 inyaya yemedia. Toda kuonawo vaChamisa vari paNational Television. Iko zvino taneta nekuona wechisikafu uyu nemukadzi wake ndo vanhu vaviri vatinongoona paNational Television. Number 6 tiri kukumbira kuti zvimutemo kunyanyanya Electoral Act zvichinjwawo kuParliament ikoko. Kunyanyanya toda mutemo wekuti panoverengwa result ya president pa polling station inofanira kubva yapublishwawo ipapo outside the polling station, yonopublishwa pa constituent center, yonopublishwa pa provincial constituent center, so that patinozonorara teta kuziva kuti chesikafu ichi hachilume chaliwa chadyiwa. Next inyaya yechikafu. Chikafu chiri kushandiswa kubhinya vanhu vedu kumaruzeva. Chikafu ndechehurumende, chikafu ndechemadhona. Saka ramba kuita bhora nechikafu chauya nedhona. Tora chikafu ichocho udye, ramba kubviswa muqueue. Asi ukaona wabviswa pati yedu yakazara magweta, ngatinyorese kumachairman edu vana Chimhinyi toenda kumatare. Chekupedzisira ma-international observers. Tiri kuti ma-international observers ngaauye kuno, asi tiri kutiwo nezvakaitika muna November zviya zvemusengabere. Toda kuti international community, vana SADC, vana UN vagarande election iyi. Vape chivimbiso chekuti this election will be free, fair and credible. Hama dzinodikama ndinokutendai mazvita henyu. Maitiro!
2018 Tsvangirai chete chete, 2018 Chamisa chete chete, 2018 ngatimboita slogan yepati yedu 2018 Chamisa chete chete. Ndikati Morgan Chamisa same imi mamuti tinoda munoti votera Morgan Chamisa, votera Morgan Chamisa, votera Morgan Chamisa, Morgan Chamisa same, Morgan Chamisa same, Morgan Chamisa same, Chamisa same, Morgan Chamisa same, Morgan Chamisa same, Ugo, Morgan Chamisa same, Asim Temugo, Morgan Chamisa same, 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 Morgan Chamisa same. Pamongwapo ndo petinoda, tinobonga yambo msikandi vari pano. Pese pese, vanoiziva voti yavo, ndichamisa kuchipinge. Vanoiziva voti yavo, ndichamisa kuchipinge. Vanoiziva voti yavo, ndichamisa pese pese. Vanoiziva voti yavo, ndichamisa kuchipinge. Vanoiziva voti yavo, ndichamisa nekunyanga. Vanoiziva voti yavo. Chisa Bamatisa, Chamisa hoye, Chamisa hoye. Ezoko, president wedu achisimuka, Roma tutakule tiende, munu wese usumuka. Mogo, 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 mogo. Muda mulitoko. Chisa Bamatisa. Tinobonga yambo. Mashumwa. Ndagumeyo. Mukwambo wekanyi. Pamsoroi. Chairman. Baba Vachimini. Chisa Bamatisa. Bukula. Izenzo. Vachimini. Magonero amaita. Ndokuisa president pamuyedzo. Kuti paonenge wakudakita cabinet ukajamba pakadai. Unoita kunge waroiwa. Magona, vamatimbatiro kutendai organizer ve-province, leadership yese province. This is a fantastic show. Zoere maoko chipinge. Madzishe madzimambo edu ari pano. Tinokutendai. Isu patiri kupinda. Andila kuti kana tikapinda. Patiri kupinda. Nokuti definite. Pageda hapana munhu. Kushungo hapo. Ndoda kugowesa ndakarowa nemanhete. Chisa Bamatisa.
mvura haioni. Mukaibudisa mvura inoenda paruware. Yava paruware chava chidhanana. Saka hamusavhunduka. Election takapedza nemadhara edai. Tinofamba nawo zvakanaka. Ndoda kuremekedza leadership iri pano. Maparties ese akamiririrwa ari pano. Tine vision ya President Tsvangirai yavakatipa. Vakati Joshua zvava kuenda kunorova Kenani. Pauri unopinda Kenani, enda wakabatsirwa nevanokuperekedza. Vabiti vanokuperekedza. Van'uve vanokuperekedza. Vasakwinja vanokuperekedza. Vangaruvume vanokuperekedza. Brigadier Mutambara vanokuperekedza. Hakuna mhamba inonakidza, hapana ushe hunomira pasina pfumo. Saka brigadier varipo kumiririra mauto edu kuti patinopinda uto rinenge rakadzikisa chigaro. Saka notenda leadership. Nokutendai tichiuya pana. Pano takamboya na President Tsvangirai. Pandakauya na President Tsvangirai nakuzati pandinodzoka pano muridzi wenyaya anenge asisipo. Asi ndakukumbirwa kuti ndinopedzisa basa. Munoziva murume uyu akashanda nyika ino. President Tsvangirai akashanda nyika ino. Aidya rinopisa achitenderera kuti nyika igare zvakanaka. Ngatirovere president wedu maoko. Ngatirovererei Dr. Richard Morgan Tsvangirai maoko. Tinotenda basa rakabatwa nemusharuka. Tinotenda basa rakabatwa naBaba Dabaning Stole. Musharukwa ndodha yekanyi. Zvese zvatava kuita zvakatangana na Reverend Dabaning Stole. Pandongapo. Zvinoisa kati ndonga tingaende tisina, ndosaka takati Vasakwinje. Uyai nendonga, uya nayo ndonga. Isu tiri kuti pandongapo. Ndonga takapuwa naDabaning Stole kuti tifambe nebasa kuno. Ndondonga yatinayo handizve. Toda kutendai tichitenda. Chinhu chandiri kuita chokutanga muna July ndichingopedza kugadzwa muNational Sports Stadium. Kudzora vaDabaning Stole vaende paHeroes Eka. Ndamusharukwa anokodzera kuti apuwe ruremekedzo rwenyika. Nokuti akarwira chi? Asi neutsinye kune vakomana veZANU-PF. Vanoti munhu akatanga nyaya vomukanganwa. Ndozvimwe zvinoita kuti mvura isanaya munyika. Ndozvimwe zvinoita kuti nyika ite kunge ine munyama. Diamond rinowanikwa pamaranga basi rinonzi rapera. Harina kupera. Ravigwa naMwari. Nokuti muri kudya mari shomusonga wemusana. Saka ndokutendai Baba, ndibvumidzei nhatoda kuadhiresa nacho chindonga ichi. Nokuti chine chirevo. Chisa Baba chisa. Kukula. Pandongapo. Pandongapo. Saka isu tiri kuzadzikisa muono wa Reverend Dabaning Stole. Ndosaka muchiona takauya na President Tsvangirai. Takauya na President Tsvangirai tikaviga tikachengetedza Reverend Dabaning Stole. Nokuti aiziva kuti iri gamba renyika. Ugamba husi hwokunzi naningi uri gamba. Ugamba mabasa ako zviito zvako.
Reverend Stole, you are a national hero. Vakarwa. Oh, vamwangada kuchinja history. Vastole vakazodai. Hakuna munhu anofamba rwendo asingaroyiwa matama enzira. Hakuna munhu anobika asingakwanisi kumbotizawo pamoto kana chokachidza chiutsi. Patinokutenda kuti wakagadzika shambakodzi yenyika. Ikazopakurwa bati pakuti ipakurwa haina kupakurwa. Yanga yakuchachurwa nevaripa. Chisa baba chisa. Kukula. Izenzo. Saka takauya kuno vamtsekwa munoziva chivini munoziva. Tikaenda paMount Selinda. Tikaloita kuremekedza guva nepakachengeterwa muchakapu. Munozive. Navachangirai. Tikaroverwa muchongoyo mwaitapira zvisingaiti. Tikanzichangirai mamuona here. Ndamuona here anobvuma nepasi kuti koiye Stole mamuona here. Handizve? Saka ipapa pachiregai kumirira mbombo ipapo munofana kuti Chamisa mamuona here. Chisa. Saka nhasi tauya. Ndada kunditenhanga nyaya ndichitaura kuti vaStole ndiani. Uye tiri pano sei. Nzvimbo dzakatikoshera munyika muno inhatu dzakanyanya dzinotirwadza. Bhinga, Chipinge neMola Mukaripa. Inzvimbo dzinosiyirirwa kunze panyaya yedevelopment. Kuchipinge ndo kunobva vamwe vanhu vakashandira nyika ino zvikarurama zvomenemene. Tarisai Kombo Moyo anga Reserve Bank governor. Akarurama asingadi mari. Vanazamuchiya shasha dzemutemo nekumabhenki. Vachibva sasa. Vanarimbe ari maseneta mambo akakarurama achibva sasa. Vana madhuku magweta anonzvere dzakaropafadzwa vachibva sasa. Enda fara mudhara madhuku vari pari. Amurasi gwara uye pano mudhara. Zvimwe zvikuti unongo ukange wazara shasha ndiwe shasha. Kana mumengo uchinaka mbiri denda kumengo here kana kumengo. Tokutendai baba. Tokutendai. Tinobonga maningi. Tinobonga. Tichakusapota Chamisa. Tinofanewe Chamisa. Tazvidhara ona kuti tingarya watakazorora pamvuri Chamisa woye. Ezoko. Mazwa mudhara kuti ane fire. More power. Saka ndichadouza Professor Madhuku kuti Professor power ina mudhara imi munenge makasara musina kana power. Chisa baba chisa. Kukula. Izenzo. Saka tauya pano. Iso atina nguva nekutukana nezani. Chiedza achite makwikwi nerima. Chiedza chinongoro pachiedza. Rima rotama. Rima ndiani kwa munyika. Rima ndiani kwa munyika. Ndinotenda kuti kuno kuchipinge munoziva kuti rima izanu PF. Zvino wapusa hakuchina. Takuenda musarudzo. Isu kwatiri takutogadzirira hurumende. Ndosaka makaona gore rino takati imwedzi waApril mwedzi weindependence. Isu tinoremekedza independence nokuti zvairwirwa
kusunungurwa ndo zvatinorwira. Zvaidikwa kuti tisunungure nyika ndo zvatoda kuti nyika isunungurwe. Nokuti vakomana vana Idi nana Chiwenga pavakaenda kuhondo vakaziva havo kutopara kusunungura nyika, asi vakakangara kuti yasunungurwa haisungirirwi. Ndiri kuti patakaenda kunorwira nyika taida one man one vote, one man one vote. But tadzoka vabiti mataura kuti nezvinhu zvatoda zvigadziriswa ma-elections 38 years down the line. Tiri kutaura nyaya dzesarudzo kuti dzinofana kuitwa sei. Kutadza nyika, kutadza kutungamirira. Isu tinoda kuti kana tichienda kumavhoti munhu nemunhu ngaavhotere paanoda. Hakuna anofana kutorwa nhamba isiriyo nhamba kutoda kunyora nhamba yako. Munhu anofana kuva nekodzero dzokuvhotera paanoda. Saka tiri kuzvinzwa zviri kuitika. Takatoda kuvaendesa kumatare nenyaya iyoyo nokuti hazvisi kubvumidzwa, hazvisi pamutemo. Asi onai, takazobvunza nekuti vamwe varimo muzano vanotiudza nyaya. Tikati nyaya yokutora manhamba vari kumbotorerei, zvikakuda kutyisidzira kuti mufunge kuti haa tikavhota tinoonekwa. Saka imi ndamunopa henyu manhamba asi zivai kuti hapana chavari kuona. Zizi harina nyanga. Chisa mama chisa? Kukula? Ndo zvinoita. Kutsvaga utano mugati kuita kwawashaya. Ukabirwa motikari yako unotsvaga nemuhomwe kuti mota yapinda muhomwe here. Asi kupererwa vakomana vedu havapererwa, ende tikuziva kuti vasikana havapererwa. Chataakuda hakusi kuuya kuzonetsana nezano. Zvatakarwira ndo zvataakunozadzikisa. Tafamba tisapota Shanduko for how many years now? 18 years. Tichitaura nyaya yeShanduko, tichitaura nyaya yokudei zvinhu zvanaka munyika. Chataakuenda manje tine zvinhu zvishanu zvatiri kungoti patiri kupinda muna July ndo zvatiri kugadzirisa. Handiri kupedza nguva nhasi. Number 1, tapinda chokutanga toda kudzorera nyika pakuti munhu ave nesimba kukunda mutungamiriri. Chisa baba chisa? Madinzwera? Hatini vatungamiriri vanoti mombe yekuronzera unokama wakatarisa mugaba uchidambura munyatso. Mombe yekuronzera toda kuudza mutemo wokuti kana vanhu vanenge vachimirira vanhu woda kuintroduce ma-MP kana uchimirira munhu uri kansela, right of recall. Kana usingamiriri vanhu vane kodzero yekuti uyu hatichamuda asi kutimirira zvatinoda. Ma5 years zisati dzakwana. Saka vanoda kuita ma-MP changamukai, makansela changamukai. Zvinhu ndezvevanhu. Muhurumende yedu, hurumende yevanhu kwete vatungamiriri. Toda kunogadzirisa nyaya yokuti pane vanotungamirira muhurumende havasi vanofana kuva nemari kudarika munhu wese. Ikazvino munhu ungoita minisa anotanga kuita pamuviri, kwete pamuviri pokuti warara nomumwe munhu, pamuviri pokuti ari kudya zvisingadyiwi nevazhinji. Chisa baba chisa? Kukula? Atakazoonaka vabiti tiri muhurumende muya varume vanorova mari marovera asiri right, kuita kunge munhu ari kurova nzimbe achidye mari yenyika. Saka patiri kupinda tiri kuchinja government. Number 1, ndataura ndikati government matungamirirwe. Toda kushandura kuti president anofana kuonekwa achiuya kuparliament kuzopindura zvichemo zvevanhu. Izvi achazviita pamwedzi pamwedzi. Ma-MP ouya nezvichemo, president oenda kuparliament onopindura. President akatadza ngaabviswe papinde mumwe. Kwete kuita nyika yokuti 38 years nyika haina mari, mabhengi haana mari.
asikwana mari yavo. Apa tine hurumende. Hapana ari kuti inini ndindaita mhosva regai ndioneke. Kungoti handei. Nyika yabhuroka. Zvinhu zvaoma zvakadai. Hapana ari kuti ndindakakutadzirai kukumbira ruregerero. Kungoti handei mberi. Tapinda isusu hatibvume nyaya yekuti tinogara maanza asipo. Tangopinda toda kuisa anza muchipatara. Mishonga yawanikwa muchipatara. Tapinda toda kuisa anza muchikoro. Machoko yawanikwa, maticha awana mari. Tapinda governance. Pa governance ipapo hatingoiti zvanamunangagwa kuti Zimbabwe is open for business. Haisi slogan yekuvhura-vhura. Business ngarionekwe kuti ri open tichinda parimba. Tonoona masupermarket zvinhu zviri mushop. Mari iri muhomwe. Isu tiri kuti patiri kupinda munhu wese kubasa. Vanhu vese vanofana kubva kumaruzevha kunomuinda kunoshanda kumadhorobha. Chisa mama chisa? Kukula? Ndati governance. Ndati chi? Governance. Matungamirirwe enyika. Pama minista patiri kupinda hatidikita maminista akawandisa. Toda kuita 15. Sakwana? 15 jet. Iwo urikuona zvakamira sakadai, iwo wakamira zvakadai. Vana vasikala. Tikange tapinda muhurumende ukangoma chete unofira mujere mwana wamai vangu. Chisa mama chisa? Kukula? Kwete zviripo zvekuti ukaba uri ku9 unonzi ndaunoba uri pa10. Ukaba uri pa10 chidaunoba uri pagorokipa. Vana Chombo kubva 1980 vachingochukuchwa varimo. Vana Munangagwa kubva 1980 vanongochukuchwa varimo. Kuita kunge nyika isina vanhu. Nyika ine vanhu, vamwe kana vapinda ngavaende pabhenji, vamwe kumateresi, vamwe kumba. Stadium irambe ine vanhu vanoshoshera bhora. Hurumende ichiita zvakanaka. Chisa mama chisa? Kukula? Ndosaka patiri kupinda pa governance culture. Mapurisa haite basa rekurova vanhu. Mapurisa ananda kubata vachaita vashoma. Toda kuti mumakamba mapurisa adzokere kuti anenge ariwo anoita kuti arova munhu ndiye anosungwa. Kwete zvatakaona panapa political violence yakatyisa kamuno. Tana vanhu vakafa muno vatinoziva. Munoziva izvi? Yes, vanazvidzai vakafa muno. Hamuzviziva izvi? Nekuda kwematongerwo enyika. Ndozvatingarwira muhondo izvozvo. Toda kugadzira governance. Tidzokere paya pekuti tungamire zvakadii? Chisa mbamba chisa? Kukula? Budget renyika richinyorwa harinyorwi kuHarare. Richanyorwa pasi pemuti, richanyorwa mumaraini menyu. Toda kuita zviri kuitwa kuRwanda zvokuti tinouya tobvunza kuti chii chamunoda kuona mubudget. Mari yatinayo yakawanda zvakadai. Toiendesa kupi? Ndeipi yoinda kuzvipatara? Kwete mabiro evakomana kuti vanonoba mari yeDiamond 15 billion kurova mangwanani. Isu ndavaonekete vakuchinja kwadza tinambodya mari iyoyo yakawandisa. Governance ndio yatiri kugadzisa chokutanga. Tapinda isusu toda kumeka sure taisa devolution. Devolution kurevei? Masimba ngaadzokere kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Chipinga, zvinhu zvinobuda muchipinga ngazviuye muchipinga. Zvisati zvaenda kuruzhinji. Kuitira kuti chipinga ibenefite ndoziva mune chisumbaja. Hamuna kubvunzwa kuti munoda kuzvifambe sei. Kungouya muchitorerwa minda. Totozipana bhili. Adha yapinda. Mabvunzani. Isu patiri kuita devolution totakata kubvunzai. Togadzirisa zvinhu. Tiri kuuya totaura bhili dzorerai minda yevanhu. Madzorera minda yevanhu totangira ipa. Ende madzorera minda yevanhu tochivapa irrigation. Tokupai madhamu nokuti kuno mvura ishoma. Tovaka madhamu kunofana kunge kuri green belt nguva yega yega. Nokwatiri kuenda. Chisa mbamba chisa? Kukula? Ndingotaura zvatiri kuita tapinda vabiti. Tapinda vabhasikiti ndo maitiro atine takuita. Tapinda isusu tiri kuita
achagadzwa nehurumende, Ishe achagadzwa nedzinzare kwake. Kwete kuti haujeni unouya uchigadza Ishe, unopa munyama nerombo rakashata kuvagari venzvimbo. Government haifani kutora madzishe nemasabhuku yoaita mujibha webato. Vanofana kunge vari vakuru venyika vanochengetedza tsika nemagariro. Ndatotaura musi unoyu nevakomana ndikati zvatiri kuita tangopinda tiriisa district commissioner padistrict anoshanda nasabhuku, vanhu vachipuwa minda, vanhu vachipuwa pokugara, tiri kuvapa tobva taona kuti magetsi ari kutsvetwa here. Kana pasina magetsi tokupa sola, kana pasina sola toona kuti takupa biogas, kana pasina biogas toona kuti watinetsa iwewe. Chisa mama chisa kukula sa infrastructure ichataurwa nezvayo, but tiri kuitaura panyaya yegovernance nerole yemadzishe nemasabu. Madzishe nemasabu kuti apinda hatichinje madzishe nemasabu. Isu tiri kunochinja vatungamiri vehurumende kumusoro. Masabhuku anoramba ariwo, asi wanenge akagadzwa zvechitsotsi tozvidzorera kudzinzare ikoko. Kuti gadzirisai ipapo, hatidi zvinhu zvinokonesa mvura kunaya munyika, hatidi zvinhu zvisingafadzi Mwari kudenga. Vanhu ngavatungamirirwe nedzinzare ikoko neropa reikoko. Chisa mama chisa kukula. Julai paari kuuya pakaoma, pane shanduko yakaoma. Ndiri kutaura patinopinda nyaya yecorruption tiri kuigadzira. Nyaya yecorruption tiri kuigadzira. Corruption yekutanga kana kuti uori hwekutanga huri pasarutso. Mukatarisa corruption yatinayo munyika muno yanetsa i-corruption of the election. Election yedu haibudisi zvinhu zvinodikwa nevanhu. Saka kuti bagadzira ipapo kuti asarudzwa ngaapinde. Ndakaenda kustadium suno kuindependence, vanga vaniti tidi kuona MDC, ndikati manje inini kwandinorambwa ndokwandoda. Vamwe vangu vakati kunozonotukwa tienda sezikati inini ungomira kwangu ndenda totuka vanhu. Ndobva ndanoti pacha murwizi rine garwe. Ndikaona garwe rangoshama muromo, mvura yawandisa, ndikati rasvika gamba. Chisa mama chisa kukula. Nokuti isiri kutaura kuti sehurumende yakuda kutora tofana kutambira padhuze. Kana uri muresi unofana kumirira chimuti uchirakidza kuti you are ready. Because vakomana ava vachagoni kuenda negame iri mberi. Patiri kupinda apa, tiri kupinda togadzira. Munoziva here vabiti 81% yevanhu vakarejista muno vane makore between 18 and 54. 81 pa 5.3 million vakarejista mastatistics andikupa ezeka. But then 19% ndo inava Mnangagwa naVaMugabe between 54 and 91. Saka toregera nyika yakabatwa nemadhara ari paMbijana pana vaMatuka. Isu tiripo here? Chisa mama chisa kukula ezoko. Saka hai pana vaMnangagwa hatina nguva navo. Patiri kuenda kusarudza ine takadzidza kuti patataura pagovernance, patiri kupinda pagovernance tiri kuda kuisa zvinhu inonzi modern technology. Kureva kuti birth certificate rako unoriwanira pachipatara pawazvarirwa, kwete kumirira kuti rinobve Harare kana kwaMutare. Asi wapuwa birth certificate totokupa ipapo driver's license number, tokupa social security number, tokupa namba dzese dzinoita kuti uzo nenational health insurance number, kuitira kuti wagara wane namba yako ndoyo uchashandisa paunoenda kwese. Isu kubva uchipinda takaisa digital record yokuziva kuti kana wazvarwa tine munhu wazvarwa nhasi achada basa 18 years. Panosvika 18 takuvhura industry yokuitira munhu uyoyo, kwete kungofamba so kuti hatizivi vabuda mumayunivhesiti vangani, hatizivi kuti vabuda muzvikoro vangani. That's lack of proper planning. VaMugabe was a leader but he misled this nation. VaMugabe was supposed to be building the nation but he did not build the nation. Chinonzi kuvaka nyika kuziva kuti chaita vachagraduata
100,000. Maindustry atinovhura 200,000. Tozatichitezo. Technology. Chisa mama chisa. Kukula. Technology. Saka unopuwa namba yako paunodi. Paunozarwa. Kwenye ndakwa raro. Pachipinga. Pale online ndio paunoana passport ndio paunoana chi. Ili online pako. Indoni ndichitauraka basa kwinji. Baba anofunga na zvitiki. Muchiri kuziva here kuti ndakauya apa pamudhara Rimba. Mukachema masabhuku akati hatina network. Ndandiri minisa weICT. Ndikati next week pane mabooster nemabase station. Hamunomaone? Rovai maoko. Chisa mama chisa. Ikazina hamuna network era. Yanga irinzwisa navatsvangirai. Ikazvinotaka kuda kuti muchinzwisisa shanduko. Shanduko yatataura ndeyekuti kana tapinda toda kutungamirira zvokuti munofara, munogutsikana. Chipinge muchanakirwa. Chipinge muchanakirwa. Chisa mama chisa. Kukula. Number 2 tapedza governance tutara ukumi wenyika, economy. Vabiti vakudza izvo vari kuita. Pana doubt here basa rakaitwa navabiti kufinance. Akabata dhora biti waisabudisa kana sendi. Mugaba chindokumbirai kungononakirwa ndikada. Mara izwise nzungu. Zongonokora mudura. Chisa mama chisa. Kukula. Tobata kudzokera ipapo. Isusu tapinda. Tiri kunobvisa bhondi. Bhondi hatidi kuliona, hatidi matishu kana mashizha semani. Tiri kudzora US dollar, tiri kudzora marandi. Munhu wese ngave nedhora muhomwe. Chisa mama chisa. Saka tapedza izvozvo tapinda. Chimwe chatiri kuita pachinhano cheichocho ndechekugadzirisa upfumi hwenyika. Makadhemi anasi amaitumidzira anofana kuti arimwe achitumidzirwa kunze kwenyika. Tangada inofana kudzoka kuti ive tangada yekare. Kofi inofana kurimwa idzoke payanga iri. Madairy board anofana kusumuka nemafamu emukaka, vanhu vamwe mukaka. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Saka haiwa. Ndoza chinotimba akauya akatora puraza. Handizve. Isa hatisi kuzotora mapurazi. Patiri kuchirotimba takupa mukana wokurima. Ukatadza kurima, chiitawo kuti mwana anogona kurima adi? Apinde. Ivhu harisi kuzodzokera kwaranga riri. Ivhu hatisi kuzoridzorera kwaranga riri. Ivhu rakatogovewa rinofana kurimwa nemunhu mutema. Asi ngarive ivhu rokurimira nyika. Kwete ivhu rokutsamhira sepilo. Ndopatiripa. Ene isusu tiri kutapinda. Hakuna munhu anofana kuramba acharima nemombe. Negejo. Tiri kuisira program yetractor village by village. Village by village. Smart agriculture. Zviri kuitika kuna Brazil. Zviri kuitika kuna Japan. Zviri kuitika kuna dzimwe nyika dzakarongeka. Ami munoti machenda muvanhu vechidiki mungatambura. Kana muchindionawo. Andionewo. Andionewo. Chisa mama chisa. Wazoti munhu angagwara. Ungamira. Angamira. Ndakamuona namudhara Chwenga wanga ane meeting nezuro kuno. Vanga vane vanhu vashoma shoma. Ndikati Chipinge makapenga. Munodzidzisa vanhu. Zokuti gamba hazvichati kuno. Chisa mama chisa. Kukula.
Asi mauya neuwandu hwenyu tinokutendai Chipinge. Thank you very much. Tiri paekonomi ipapo. Tataura nyaya yemari handiti? Tataura nyaya yemaindastry handiti? Tiri paekonomi tichaona kuti agriculture yadzorerwa painofanira kuva. Vanhu vazive kuti Zimbabwe ndo nyika inorimira pasi rose. Tichiendesa zvinhu kuEurope, bifi kuEurope, nzungu kuEurope, mbudzi kuEurope. Zvese zvatinorima toona mari yokunze kwenyika, mari yenge yamuno. Nyaya yokuti noita diamond rakaita seriri pamaranga roendeswa risina kuprocesswa, hatiite izvozvo. Kana uchida diamond uya uzoisa mushina muno, woemploya vanhu muno, wotanga kupolisha diamond muno. Kwete zvana mudhara kungoenda kuinda padiamond paBotswana woti wodaro kuti diamond ripolishwe. We will not do that. Ngazviswe mupi? Nzimbe dzedu dzinofana kugadzirwa shuga kupi? Totengesa zvapera. Handizve? Chisa mama chisa? Kukula? Izenzo? Yezoko? Saka nyaya yeupfumi musanetseka. Vamwe aichamisa paunopinda keshi inenge yapera. Patiri kupinda hatipedzi nguva nekeshi. Nokuti hakuna munhu anotsveta mari mubhengi achizati mari iyo haizowanikwi. Isu tichati kuti mari kana waisveta mubhengi ngaibereke. Ukangocheuka kudai mari inofanira kuva yawanda nyaya times 2. Ndo zvinoitika kune dzimwe nyika. Ukasevha mari inowanda, ukawedzera mari inodii? Chisa mama chisa? Kukula? Zenzo? Saka ndinokutendai kuti ikonomi patiri kupinda takaronga urongwa. Chechitatu chatinogadzira inyaya yesocial services. Utano. Tinaye tiri kuti chamisa ke. Muchaizwa. Chamisa ke ndiye kuti kana une chirwere checancer, une chirwere cheAIDS, une chirwere cheBP, une chirwere cheshuga, unofanira kurapwa mahara, haufani kufa. Mari yacho tinaiwana kupi? Takatogadzirisana NASA nekumwe kwatinonotora mari yatiri kuisa ikoko. Tiri kuita kuti munhu haafani kufa nechirwere. Zvipatara toda kuzvisumudza kuti zviite mahotera. Munhu anofanira kunyembera kurwara kuti aende kuchipatara. Nekuda kunorya. Chisa mama chisa? Kukula? Kungonzwa musana kudai unoti ndarwara vedu wendiise kuchipatara. Why? Toda kuti vana mami Selinda isava mahospitari eche ega. Toda kuti muno muChipinge muve ne district by district ive ne hospital. Kwete clinic, hospital. Maambulance. Ike zvino ndakabvunza Chiwenga tasanganawo. My God. Ndikati naiwe ndakakuonai makutenga mota dzekukambena dzine maspeaker pamusoro. Matadza here kutengawo maambulance anoita kuti vanhu mumadistrict vakwanise kuenda kuchipatara nekurumidza. Vanhu vakaita maaccident vamwe vanofira panzvimbo pasina kana mota iri kuya kuzovatora. Asi imi mune mari yamunopfachura kunotsvaga zvekambeni. Munokambenda kunani vanhu vafa? Ko ambulance dziri kupi? Makaona panyaya yeutano manesi anokumbira kuti tipeiwo shoma yamuri kudya yakawandisa, tipeiwo mafufu anokodzerana nesu. Iwo unoti ngavabudiswe panze, ngavabudise panze. Vane noise havafani kudya mari iyoyo. Manesi ese akadzingwa basa pandiri kupinda muna July muri kudzokera kubasa. Manoterwa mari yenyu. Ndakatonyora naye mazita. Akadzinga basa ndiye watiri kudzinga basa. Ungadzingira munhu kuti ataura nyaya yekuti uda mari. Chisa mama chisa? Kukula? Indi chikura kumushawo. Nesi ndiye aizikanwa ane mbiri munharaunda. Nenyaya yekuti anga nechi? Ticha aizikanwa kuti ane mbiri nekuti anga nechi? Mupurisa aizikanwa kuti ane mbiri nekuti anga nechi? Manje pandiri kupinda vanhu vandiri kurangarira. Kana uri ticha chete,
ziva kuti ucharova mari uchange uchidhiraivha mota ucharoora ugoroorwa. Chisa baba chisa kukula ndoda kudzokera papo kuti munhu aitenga mari ino doro rinodhura mubhawa ndi headmaster raitengwa rakakura riye topatoda kudzokera ipapo. Ticha achikwanisawo kutenga mari achikwanisa kutenga motikari zvinoitika ukaenda paSouth Africa naye mabiti ndiudzei kana une payslip unobuda kuti utenge nemari keshi kungosvika kuti ndine payslip wotonzipinda unotora mota new one mbishi wotobata unobudawo kunorova makii. Toda kudzokera pakuti manesi maticha mapurisa masoja vave nemufaro zvakare patiri kupinda muhurumende umu. Chisa mama chisa kukula panyaya yeutano ndapedza ndakuudzai kuti risa echamisa ke health system chailo nyama yamanje patiri panyaya yezvikoro tiri kuti grade 1 kusvika 7 vanhu ngaamboendawo hurumende ichiona kuti zvinhu zvakamira sei vabereki vachigadzirira sei kuti zvekumberi zvigadziriswe sekondari. Chisa mama chisa kukula aiwa kadzidzo ndonyika saka patiri kupinda grade 1 to 7 cheti chikurova zvako umwana angu angenda kuchikoro tsvaga uniform handizve kwete kuti vabereki muri kuoneswa nhamo kutambura nyaya dzekuti zvinhu zvinofamba sei. Chisa mama chisa kukula izenzo kuuniversity kana mwana asvikawo toti vabereki tidzorerei mwana takumupa loan takumupa grant raanonodzora kana aakubasa kuitira kuti akwanise kutokuchengeta ichero akuuniversity. Ndokwatiri kuendeko patinongopinda apa musavhunduka nezvakawanda. Chisa mama chisa kukula izenzo nyaya yemhirishonga yakaitika munyika muno national healing tiri kuzoti munhu wese akapisirwa musha anofanira kupuwa compensation nehurumende. Mazita tinawo tiri kunyora mazita kana wakambosangana nemhosva iyoyo yokuti wakapisirwa musha tokuona kuti kugadziriswa asi chagadziriswawo zvegukura hundi vanofanira kudzorerwa pavakakanganisirwa tione chokwadi chinovaka nyika chinoita kuti tiende mberi. Saka ndokwatiri kuendako. Chisa mama chisa kukula izenzo ini chatoda kungokuvibisai ndisingapedzi nguva yenyu basa ratopedza ndii takuenda kusarudzo. Chinhu chatinoda kukumbira kuti munoita chinhu 1 vaparidzi vawanda muchazivewo kutevera asi tiripo isu kukuudzai kuti chinhu chamunofanira kungotsigira chete pamuri kuenda kusarudzo tsvagai pane ruoko. Sarudzai pane chi? Takati isusu simbolo yedu yatiri kushandisa kuma-elections paruoko pachanzapo asi mukati munenge mune picture yemutungamiri watiri kuvhotera ende ngativhoterei ma-alliance candidates. Isu takati makandidates achasarudzwa anodikwa nevanhu hatisi kuzodzimikira vanhu vasingadikwe nevanhu. Toda kuti musarudze vanhu vamunodii. Saka ndozvatikunoita ikoko musanyeberwa kuti president vanoda ningi toda munhu wese anodikwa nevanhu. Chisa mama chisa kukula izenzo isu patiri kungopinda tiri kudzorera nyika mucommonwealth ndochokupedzisira chandida kukuudzai kuitira kuti tidzoke kune family of nations. Hatinetsani nevanhu kutukana kuti west wati china wati kana une dhora uya utsvete dhora muno asi dhora iro unorovera muno haubudi naro kana wakuda buda neprofiti yako batogova na profiti iyoyo mari ngaichirwe muno mari ngaigadzirwe muno ndozvatiri kuita. Factory kana waisa muno hausi kutiza nefactory uri kuisiya pai saka toda kugadzirisa ukama nedzimwe nyika kuitira kuti tifambe pamwe chete izvozvo zvese
program yatakubaenda ngokupai muchidimbu. Tiri kuzodzoka takupedzisa kuenda kuma elections. Takuita ma star rallies. Muno muchipinge tiri kudzokazve. Takuenda kuhuri yacho. Iyi yanga iri nhanganyaya. Yanga iri yokuti kuzointroduce kuti musangano wenyu wakasimba maningi. Musavhunduka zadi chavaita musangano. Vakakumanikidzai endai ikoko. Chinja inenge iri pai? Asi chero vakati pfekai mapijama avo munorara nawo asi chinja iri pai? Chisa mama chisa. Kukula. Hama zadiwa ndokutenda nekusaruta. Kusapota MDC. Kuda kuti tikuroere maoko muziroere maoko nokutsigira batwe. Nokutenda ine sacrifice yenyu kuuya vakawanda kudai. Ngatidzokerei kumba tononyeresa vasina kuvhota kuti vanyorese kuvhota. Vakanyoresa kuvhota vaende kunovhota. Monotipa shoko rokuti gore rino hazvikoni. Apa totopedzerana zvachose. Havatimire ma-elections because gore rino takatena. Tiri kuziva pauri kuda kubira saka takavabata. Sokutaurwa kwaitwa navabiti. Saka totenda maita basa fambai zvakanaka. God bless you. Mwari vapitire zvakanaka.